Maswera sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions kuri sei kwese kwamungava muri kumativi mana enyika. Ndati ndinge ndichikupakurirai chimwe chirongwa after lunch kuno kukuru kunaya zvisingaiti ameno kana muri kunzwa noise yemvura ku background. Rekedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi yenyu brother Nashim, please post my story makavika uchitupa changu ndichashandisawo ghost account sezita randakanyora kuti Netsai TV. Ndinotya kuzivikanwa nekuti vanhu vandaishanda navo mune nyaya idzi dzatainge tichiita ivo vane hutsinye hunotyisa, havatombotyi chinonzi munhu, asi ndinotya kutongwa naMwari than kuti ndinge ndichiitirwa hutsinye nevanhu ava. Chitori chigenga chevanhukadzi avo vanoita zvekumaketa paFacebook, vanojoinisa vanhu mune zvinhu zvandikangoti zvine satanism mukati, but haina kunyanyisa hayo satanism yacho, munenge muchingobatira vanhu minamato. Nyaya yangu yakatangira mainge muri mugore ra2017. Panguva iyoyo upenyu hwakange hwakandiomera zvisingatauriki muno muSouth Africa. Ndainge ndichiita kutambura, ndakanga ndichangobvawo kuZimbabwe uye zvekare ndainge ndisina magwaro akakwana ekuti ndinge ndichigara munyika yeSouth Africa uye zvekare ndichizoshanda. Ndainge ndisina mari, ndaingorarama nekungongwavha, ndaingoti chero chamuka inyama. Ndakatombonyengerwa nomwe musikana akati handeiti munotengesa miviri yedu. Ndakaenda kutaura chokwadi, mukomana chindaendako zvatakanoita ikoko ndakaona kuti hazvipindirani neni, ndokubva ndachizosiyana nazvo. Chandaingoda ndechekuti mwedzi iwoyo ndinge ndichikwanisa kuwana mari yerent nekutengawo zvokudya. Rimwe zuva ndakati ndiri paFacebook ndainge ndiine kwandainge ndichishanda mapiece job. Ndaiwanzokuti kana ndikaendako kumapiece job then ndaibva ndachizotanga kuvhura hangu vana YouTube zvekare neFacebook, because pabasa ipapo pandaiita mapiece job painge paine wifi. Ndo pandakabva ndachizoona imwe post iyi yainge iri mune rimwe group umo mandainge ndiri. Ndainge ndakajoina group iroro kubva zvandainge ndichiri kuZimbabwe, ndichiti kana ndava kujoni zvinhu zvose zvandinoona zvichimaketewa ndinotenga ndichizodzoka nazvo kuZimbabwe ndoitawo zvekutengesa ndisingazivi kuti joni yakatooma zvekutodaro. Saka group iri rainzi Zim Buy and Sell South Africa. Ndapindamo mugroup after ndaona notification yeFacebook, ndo pandakabva ndachizoona kuti painge paine post yainge irimo yainge yakanyorwa nomwe mukadzi. Saka mukadzi uyu ndakaona kuti ainge aine profile picture rainge rakanaka kwazvo. Ndakabva ndachizodzvanya profile picture kwava kubva ndachizoenda kuprofile kwake, ndokubva ndachizotanga kuona kuti anomboita nezvei. Ndiriko kuprofile picture kwake ndipo pandakaona kuti airatidza kuva munhu ainge aine upfumi uye zvekare ainge aine mapictures akawanda ainge achipota achikanda mugrupu, akamira padhuze nemotikari dzinodhura uye zvekare aiposta mastatuses ekuti hard work it pays. Ainge akanyora mugrupu papost yacho iyoyo yakazoita kuti ndinge ndichizoenda kuprofile kwake. Akanyora kuti vanoda kuhodha maperfumes and other skin care products vachiwana ma100% profit. Pendai muWhatsApp group titaurirane tikwanise kushandura upenyu hwenyu. Pandakaona akanyora kudaro napandabva kuprofile kwake ndakabva ndati uyu munhu anokwanisa kundibatsira. Ndaifungidzira kuti ibusiness riri very clean, handina kunge ndakaziva kuti zvinhu zvandainge ndava kuda kupinda mazviri zvainge zvitori nesatanism. Ndakadzvanya link riya ndokubva ndachizopinda mugrupu reWhatsApp. Ndakaona kuti mugrupu umu mainge musina kana munhurume, kana neni ndakanzi ndinge ndichiprova kuti ndainge ndiri munhukadzi ndikaprova, mainge makazara vakadzi vainge vakawanda kwazvo. Mukadzi wacho iyeye ndiye ainge ari admin. Group raipota richivharwa, raingovhurwa chete kana dzava nguva dzekuti vanhu vanenge vachifanira kuti vange vachitaura kuorder maproducts, but the rest of the day group rinenge rakavharwa. Akatanga kutaura
nesu, especially isusu vainge vari vatsva after my introduction, zvekuti takaita kunyengetedzwa. Akati vanasisi vapinda muno mugroup, hamusati maneta here nekuramba muchingoita basa rehousemaid. Kana uri maid, ziva kuti unongoshanda, uchangoshanda kusvika uchizodzingwa basa kana kutongofa uri murombo, nekuti kuva maid haufi wakaita mari yakawanda. Kana muchida kupfuma, munofanira kuti munge muchitevedzera zvose izvo zvandichazokudzidzisai. Akatidzidzisa kuti tainge tichazohodha maperfumes acho sei kubva kwaari. Saka maperfume awa iwo ndisu taizoisa labeling yedu isusu pachezvo yedu. Akatiudza kuti munotsvaka vanhu vanoita zvekuprinta and packaging, munoenda kwavari then mubva mabvisa mari shoma, mubva matoitirwa packaging yenyu yakanaka. Nekufamba kwenguva akati kunyange mukazotenga maprinter munenge mava kuzviprintira muri mega, achitidzidzisa kuti zvinofambiswa sei kunyatsokuita printing yakanaka yekungoisawo tumwe tumaplastic pamusoro pemaperfume uye zvekare nemafuta acho iwawo. Akati kana kuri kunzi mukanyatsokutengesa zvakanaka, especially kana muri vanhu vanenge vachienda kuchechi, kumachechi kwenyu ikoko, make sure kuti mukadzi wose uyo anonamata muchechi ikoko kwamunonamata anoshandisa mafuta awa nemaperfume uye zvekare nekufamba mumabasa. Mushure memwedzi yakati kuti vakabva vachizotiudza kuti tainge tichifanira kuti tinge tichizowana mari yakawanda. Vakatiudza kuti yainge yava nguva yekuti tinge tichiupgrade business. Vakati mari dzamuri kuwana ishoma because ipapo taitengesa tumwe tumaperfume tudiki diki but tunonhuhwirira. Kana ukazvispraya pangava pari pahembe, unokwanisa kana kuita wiki rose uchingonhuhwirira zvakanaka. Akati kana muchida mari yakawanda, mari inobva kumishonga inoita zvekuti munhukadzi ange achizova neglow uye vanoda kutsvuka vange vachizotsvuka. Akati ikoko ndiko kune mari yakawanda, nekuti vakadzi vekuZimbabwe nevamwe vanobva kuna Limpopo vanenge vari vatema vanenge vasingadi kuramba vari veganda dema, vanenge vachida kuti vange vachizovawo mayellow bone. Akati kana ukabata macustomers ako akawanda, because mafuta eskin lightening, munhu kana akatanga kutenga mafuta kubva kwauri anofanira kungoramba achingotenga mafuta ako. Saka unotozviziva kuti each and every month kana kuti panoperera mafuta ake munhu iyeye anotodzoka kwauri, because izvi zveskin lightening munhu anenge asingafaniri kuti ange achizochinja maproducts. Akati zvemaperfume munhu anokwanisa kuzongochinja akatanga kana kungotenga maperfume even mumasupermarkets, asi zveskin lightening kunyange akaenda kuclicks anenge asingakwanisi kuti ange achizowana product yakaita seproduct iyo yaanenge achiwana kubva kwauri. Brother Nashi, ndipo pakatangira nyaya dzose. Takadzidziswa kuti vasikana nevakadzi vakawanda muno muSouth Africa nekuZimbabwe vari kuda kuita mayellow bone, kunyange zvikanzi zvinenge zvine kukanganisika kwehutano hwavo, vanenge vasina kana basa nazvo. Takadzidziswa kugadzira maghost account, nzira dzekuzonyengerera vanhu pamafacebook tichishandisa mapictures, even mapictures edu. Seni ndakanzi iwewe une lucky because ndakagara ndiri mutsvuku, ndikanzi zvaunoita ndichakudzidzisa mafilters. Tainge tava kushandisa inonzi Photoshop, ndakatotsvaka laptop ndikadzidziswa kushandisa imwe software inonzi Photoshop yekuti kana ukaishandisa kune mafilters ekuti unoita mutema, waita mutema then what before and after, then after ndinenge ndingori inini skin yangu, of course ndinenge ndiine mamwe mafuta andinenge ndichizorawo ekuti ndisazova nema pimples or anything on my face. Ndobva ndati after apane filter, kuratidza kuti zvichokwadi mafuta iwawo andinotengesa ndiwo mafuta andinozora uye zvekare zvose zviri kunyatsokufamba bo. Mukoma Nashi, ndo zvandainge ndichiita izvi. Ndakabvuma kupinda mubasa iri rakaipa ndisingazivi kuti ndainge ndava
kutowisidzira vamwe vanhu muzvirwere zvavasingakwanise kuzobuda mazviri, vamwe kuzotosvika vachizotofa. But chakaita kuti ndige ndichipinda mazviri yainge iri nhau yenzara. Ndichitanga kufunga futi amai vandainge ndakasiya kuZimbabwe nemwana awa ebleaching, ndainge ndisati ndava nemacustomers akawanda. Vanhu vandaitengesera vainge vari vanhu vekuziva. Pane vanhu vose avo vandainge ndichitengesera paiva paine imwe friend yangu uyo akamazora kuda kwe about 6 months. Akadzoka kwandiri akati, you know what shamari, ndiri kuita ndichibuda ropa. Aiti kana kuri kunzi kukaita mhepo yakanyanyisa aibva achizotanga kubuda ropa nekuda kwemafuta iwako. Ndakamutarisa ndikaona kuti even though ainge ava yellow bone but skin yake zvayainge yava kutotyisa. Aiti kana kuri kunzi kunenge kuine mhepo inenge yakanyanyisa aitobuda ropa ende akatondiratidza. Pandakati ndava kuda kubuda mugroup, mukoma ameno zvakangoitika, mukadzi uyu akabva achizotitumidzira list revana vake vekuchikoro. Handingatauri hangu kuti vana ava vainge vachidzidza kuchikoro chipi kuZimbabwe, but it is an expensive boarding school. Saka akatitumidzira list akati, girls, kana kuri kunzi you want to give up, tararai muone kuti isusu vamwe masingle mom how we are managing life. Apa ainge akabva mukutumidzira mapictures eGD6 iyo yaakaenda akanotenga pane imwe dealership muPretoria cash, mukoma not kuti akatenga nechikwereti. Ndakaramba ndirimo mugroup. As for my friend, ndakabva ndamubloka paWhatsApp because ainge ava kuuya kwandiri achindiudza kuti ainge asinganzwi zvakanaka nekuda kwemafuta awo andainge ndichimutengesera. Ndikati munhu uyu anozoita kuti ndige ndichifila bad. Moyo wangu wairwadza, asi ndaizviziva kuti ndinofanira kuti ndirambe ndichiita basa iri kuti ndige ndichikwanisawo kuzova ndiri mupfumi. Ndakange ndava kuwana maprofit zvechokwadi, maprofits awo avanonyora pamafacebook kuti unowana 100%, but zvekuzoti vamwe vanhu vainge vachazopinda mune zvimwe zvirwere zvekuti kuzvigadzirisa zvinozodhura ndainge ndisinei nazvo. Ndakaudzwa kuti ndinofanira kuva an agent akashinga. Saka waiti kana uine maprofits akawanda uchitengesa uchigara uchingohodha kubva kwaari mukadzi uyu, wainge uchizopinzwa mune rimwe group. Group imomo manje ndimo mekuti maikwanisa kutaura 24/7. Magroup acho iwawo avo vanenge vachinzi ndimi ma-VIP agent akashinga moyo. Imomo vanenge vasina kuvhara group, asi mamwe magroup awa epovo vanongogara vakavhara magroups. Saka ndakanzi kana uri agent anenge akashinga unopedzira wava kutofambawo nemotikari. Ende ndakaona kuti vakadzi vose vainge vari mugroup vainge vachitofamba nemotikari ende vaifarira kutenga maMercedes Benz. Ndakabva ndati inini pano ndava kutodzikisa mudzi munomu mugroup. Ndikati zvitori nani kuti vanhu vange vachikuwara, kunyange zvikanzi vaita vana cancer, as long as amai vangu kumusha ndichivachengeta, ndichatenga imba mutown, ndikangoita zvandinenge ndichida kuita, ndobva ndasiyana nazvo. Ndinge ndichiti ndikuda kuzotanga shop muHarare. Mukoma ndakatanga kushambadza zvinhu zvandaitoziva mumwoyo mangu kuti izvi zvinokwanisa kuzokanganisa vanhu vachizoita vana cancer. Saka takabva tachizonzi now tinofanira kuti tinge tichiwedzera stock. Vakati ndine stock yandiinayo vasikana. Vakati client imwe yavainge vachidhila nayo wekuNigeria uyo aivaunzira maproducts kubva kuna naTurkey, Dubai uye zvekare neChina. Iwavo anoita kuti munhu unge uchizokasika waita yellow bone. Akati munhu uyu pari zvino handisi kukwanisa kumubata, ndatova nemwedzi wose ndichiedza mafoni numbers ake haasi kupinda. Ndipo pandakazoona huori husingatauriki hunoita kuseri kwemabusinesses awa ebuying and sell zvepamafacebook. Kwamanashi takazodzidziswa rumwe hunyengeri. Munoona mafuta aya anozivikanwa nemunhu wose awo anonzi Carolite. Tainge tava kutenga mafuta awa takazotoita zvekutopiwa recipe because
tainge tamuitisa mari yakawanda mukadzi uyu. Kana mava mu-VIP, iye anenge ava kuda kuti unge uchizvigadzirira wega mafuta, saka taienda tunotenga Kerolite. Kana watenga makerolite ako, then unobva wachizonotenga neimwe mercury iyo yataitengeserwa nema-Nigerian. Nechekare Kerolite une umwe mushonga unonzi hydroquinine yakanyanyisa nemercury, asi kuti unge uchizokasika waita sekunge uri kutsvuka but unenge uchitomenyeka, mercury inofanira kuwandisa. Saka taienda kune mamwe ma-Nigerian muJoburg, then tobva tachizonotenga mercury. Taiti kana tatenga mercury, then wobva wachizotora Kerolite yako. Aikwanisa kutotidzidzisa achiita mavideos achimakanda mugrupu imomo, but over ati everyone I have to delete. Saka taiti kana watora Kerolite dzako obva wachizokuturira muzvigaba zvingava zviri zvima5 liters kana kuti 10 liters, then tobva tachizosanganisa nemasteroids. Kune anonzi masteroids awo anoshandiswa nevanhu vaya vanoita zvekusimudza simbi, ndiwo ataitengeserwa nema-Nigerian zvisingatotendedzwe nemutemo. Then taibva tachizodira imomo nemercury yakawanda. Aitotiudza kuti for first result dirai mercury yakawanda kuitira kuti maladies edu ange achizokasika aona ma-results, because iko zvino competition is very tough. Vanhu vari kuita izvozvo zvekutengesa ma-products e-skin lightening vakawanda, saka zvinotoda kutoti ako ma-products ange achizova ari ma-products anotozivikanwa kuti kana ndikashandisa mafuta ekwamainingi ndinokasika ndatsvuka. Mukomanashi ndakati ndamashandisa ndakaona kuti zvechokwadi unokasika kutsvuka, but ndaingomashandisa paruoko rwangu. Saka inini angu mafuta ndainge ndava kunamatidzira ma-labels ndichangoti Radiant Skin Miracle kana kuti Nadia Glow Cream. Taishambadza paFacebook nemumagroup ema-WhatsApp tichiti if you want to get light skin quick unofanira kuti unge uchishandisa our natural herbs. Kana parise paTikTok taiti kana tikaona kuti munhu uyu especially vasikana ma-South African anenge aine more than 10,000 followers, but taitarisa engagement kuti munhu wacho ane engagement yakawanda here nevanhu vake 10,000 ivavo. Taiti kana tikaona kuti zvechokwadi anenge aine engagement, then taingomubhadharawo zvimari ende vazhinji vaitofara. Apa zvinhu zvatainge tichiita izvi zvainge zviri zvefake, kusanganisa ma-chemicals atainge tisingatombonzwisisi anoita kumenya munhu zvekuti unobva top layer. Kana top layer rabva, then panobva pachizosara imwe skin wozviona sekunge unenge watova munhu mutsvuku, but unenge wava exposed. Zuva parinenge richikubika paya unenge uchitodevelopa zvirwere zvakasiyana siyana. Tainge tichitengesa mafuta awa, munhu aiti kana akachema kwandiri ndainge ndisingarambi. Basa rangu guru rainge riri rekushambadza musocial media. Ndakazogumisidzira ndatova nemagroups ema-customers angu. Taishandisa pep kana kuti Paxi kutumidzira mishonga iyi kumaguta akasiyana siyana, Cape Town, Durban, Pretoria. Ndaibatisa zvekare pamabhazi, ndobatisa vana malaicha. Vanhu vaitenga zvisingaiti nekuti vakadzi vanoda kuti makanda avo ange achizova akaibva kuti vange vachizonzi ivo vakanaka. Vakadzi vazhinji vaitonditumidzira ma-feedback vachiti Nadia, yeah, thank you very much, tariraone kuti zviri kuitika, aiwa you have helped me quite a lot. Asi ndairwadziwa munhu aiti kana akauya mugroup achipa ma-reviews iwawo ndaisiva hangu kuti munhu uyu ari kushandisa mafuta awa, because ndakazotanga kuitawo ma-research angu ndava kuona kuti mafuta awa inini wacho pakunomabika ndaiti kana ndikamabika ndichizanganisa ma-steroids vana mercury nemamwe ma-chemicals ataidzidziswa kuti tinge tichizoisa imomo mumabhaketi matinenge tichikanya mafuta iwawo, ndaitotsva maoko angu ende ndainge ndava kungogara ndichingofunuka maoko. Even sometimes ndaiti kana ndikashandisa maglovos ndaikwanisa kutofunuka. Ndaiti zvino inini kana kuri kunzi ndinenge ndichingomixa mushonga uyu ndobva ndatanga kufunuka. Ko vanhu avo vachange vachizomashandisa mafuta awa, asi taingoudzwa kuti
isusu tinobata mercury isati yanyatsokusangana nemafuta, ndo zvinokonzeresa kuti unge uchizoita maskin reaction. Ndainge ndava kutenga hembe dzinodhura uye zvekare ndichidya mumarestaurant anodhura, ndaikwanisa kuita mwedzi wose ndisingazivi chinonzi kubika mumba mangu, asi mwoyo wangu ndaiti kana ndakagara mungava muri murestaurant ndava kuda kudya ndikangotanga kungofunga kuti asi zvinhu izvi zvandinoshambadza vazhinji vacharwara kana inini ndichifunuka. Ndaibva ndanzwa mwoyo wangu uchisviba zvekuti kana chikafu ndaitadza kuchidya. Asi nekuda kwekuti ndainge ndava kukwanisa kuchengetawo amai vangu, ndaingoramba ndichingoenderera mberi ndichingozviita. Mukomanashi, vanhu ava ndaivashandisira mimwe mishonga inoita kubvisa ganda, kukusvura ganda, asi ndakazoona kuti vanhu ava zvaitika pavari vaitikana vakambotsvuka. Unokwanisa kumbotsvuka maybe kwe4 kana kuti 5 months, but waizosara manje wakasviba mune dzimwe nzvimbo, magokora uye zvekare nemuzvigunwe umo waizosara wakasviba. Ndakazoti ndichiita maresearch mukomanashi, ndo pandakaona kuti zvinhu zvandainge ndichiita izvi zvainge zvisina kunaka, but maorder aingoramba achingouya. Ndaidya mari kane, ndainge ndava kutozivikanwa papepu uko kwandainge ndichienda ndichinonobatisa mafuta awa. Ndakagumisidzira ndava kutotumidzira vanhu nemakoriya chaiwo achitouya pamba pangu, ende ndainge ndava kutozvinzwa sekunge ndainge ndiri mbinga. Zvino mukomanashi, pakabva pachizotanga kuitika dzimwe nyaya dzinondivhundutsa kusvika pari nhasi. Kubva muna 2019 kusvika iye zvino ndine umwe mutoro uyo wandakatakura mumwoyo mangu. Pane vanhu vanosvika 20 vanhu ava vakandifonera, vamwe vakandinyorera mamessages paWhatsApp vachichema neni vachiti vose vainge vachitaura chinhu chimwe chete, vachiti Nadia, ganda rangu riri kubuda mapundu, mamwe mapundu acho anenge akazara mvura, mamwe anenge akazara urwa, ende kana ndikapudura mapundu iwawo haaperi, zvinotoita wese. Mumwe aikwanisa kuuya oti kwandiri, Nadia, chiremba ari kuti kwandiri ndine ganda rakatofa uye zvekare ndatova necancer, skin cancer. Rimwe zuva mwe mukadzi wekuSoweto akanditumidzira mapictures echidya chake chiri pachena, kuona kuti ganda rake rainge ratova transparent zvekuti unotoona kutoti iyo tsinga iyo apa dzimwe tsinga aitoti dziri kuita sekunge dzakatoora mukati meskin. Ainge akazora mushonga wangu kwe2 years asingamiri, ende iye ndaitomuziva neoverdose because ainge achida kutsvuka, because basa rake raainge achiita rekutengesa muviri wake. Ainge achichema paaudio yakandiitira, Nadia, ndichakwanise kubuda panze nekuti kana ndikabuda panze kana ndikangotsva nezuva ndinotanga kudikitira, ndinenge ndichirwadziwa ndichiita sekunge dikita iroro rinenge richipinda mutsinga dzangu. Bronash, vanhu vachikuudza zvose izvi unoshaya kana peace mumwoyo mako, kuziva kuti patori nevamwe vanhu vakatofa nekuda kwemari yandainge ndava nayo mumwe mangu. Zvakaita kuti ndinge ndichiva nedambudziko rekutadza kurara, ndinongorara masikati. Dzimwe nguva ndinokwanisa kuona vanhu vandisingazivi, but vanhu ava vanouya kuhope kwangu ende vanenge vachiuya kuzondidzipa. Vamwe vacho vanenge vachingoyerera ropa everywhere vachiti, Nadia, mari yako iri kukunakidza here? Pane mumwe musikana Slay Queen wekubulawayo ainge aine 16 years akanditumidzira mamessages akati, Nadia, mari yawakatora kwandiri is like ndakangotenga rufu kubva kwauri. Musikana uyu akafa 2 days after that. Mwedzi wakatevera ndakazonzwa nefriend yake kuti hanzi ainge aine chimwe chirwere chinonzi melanoma checancer. Ndakashaya kuti ndoita sei. Ndakangobloka hangu friend yake ava kutaura zvakawanda, but ndainge ndisisina kana peace mumwoyo mangu, ndichitanga kufunga manje zvose izvo zvatainge tichiita. Bronash, uipi huri muWhatsApp group iroro vangoiti zvebuying and selling. Vanhu ava ivo kana ukava a VIP agent unobva wachizotanga
kupiwa mafoni numbers emaprofita akasiyana-siyana. Foni yangu mukoma yaikwanisa kurara iri kumba kwevamwe madzibaba ava vanogara kuSoweto uye zvekare vane imwe n'anga uko kwandaitombopota ndichienda. N'anga iyi iyo iri kuPretoria. Kuti urambe uchingotengerwa zvakanyanya ndaitombopota ndichienda ndichinoosiya foni yangu yakatozara moto yokwidibirwa munbiya. Vakavhura profile yangu kuFacebook, ndaizoti kana ndikaposta ndaiona vanhu vakawanda maSouth African, maZimbabwean vachiuya kwandiri vachiti vainge vachida kuti vange vachitenga maproducts angu kuti tirambe tichitengesa zvakanyanya mumagroups. Takabva tachizointroducedwa kune n'anga, takaendeswa kune imwe sangoma iyo iri muSoweto. Sangoma uyu iye aipota achindigeza, vanoiti spiritual cleansing muSouth Africa kaviri pamwedzi. Ndaienda ikoko ndonopiwa mishonga yekusanganisa zvekare mukerolite kuitira kuti munhu wose uyo wandinenge ndatumidzira anofanira kuti ange achizongoramba achingodzoka kwandiri. Saka ndo zvandainge ndichiita izvozvo. Ndakapedza makore akati wandei ndichiita basa iri, asi mukoma sister yangu akazoshayika, akangofa. Ende kufa kwaakaita, pandakafamba ndakaudzwa kuti zvinhu zvangu ndo zvakamuuraya. Ndo secret yangu yandiinayo mukoma nashe. Ndine go back to sender au andakazoitirwa nehama dzangu. Kana muchida kunzwa ndinokwanisa kuzouya nepart 2 yenyaya yangu. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Eish, pakaipa ndiyo nyaya yavo iyo yavakanditumidzira. Ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Hanzi mune rimwe group, vaiva mune rimwe group reZim Buy and Sell South Africa. Hanzi mugroup imomo ndo mavakasangana nemarketing team vakazopinda mugroup reWhatsApp. Hanzi mugroup imomo kwavakobva vachizotanga kudzidziswa kuzanganisa kerolite nemercury, hanzi nemasteroids. Kuna nachiremba vanoziva masteroids, kana kuri kunzi ukazora masteroid anenge akaiswa mumafuta ekuzora uye zvekare nemercury hanzi inenge yakaiswa overdose, chii chinozoitika kwauri necombination yakadaro. Zvakangooma hazvo vedu we, kokuzoti foni inorara iri mumbiya. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Ndauya pano ndiine secret yandiinayo. Noda kungobvunza kuti mudzimai wangu ndomuudza here kana kuti kwete. Inini ndine umwe mudzimai uyo wandinofambidzana naye, mukadzi wemunhu, tinoshandawo mumaprazi kwatiri handingatauri asi tiri mujoni. Izvi zvakaitika mainge muri muna November kudaro mukoma. Mukadzi uyu ainge achiita madhiri, ndingangoti munhu wose paprazi apo patinogara tichishanda, munhu wose anoita madhiri. Unfortunately takabuda tose, inini ndainge ndiine tractor, tikabva taenda kumunda. Ainge achifanira kundibatsira kulodha mabatanati ainge asara kumunda tiri 2, ainge asina kumbowanda mabatanati iwawo. Saka takabva tachizoronga dhiri, but mudhiri ndainge ndisimo hangu semunhu wandainge ndichifambidzana naye. Ndikati baby, imari yako yekuti ungochungoitawo pocket money. Takabva tachizoviga mabatanati ainge ari mapockets 20 emabatanati, tikasiya tamaviga mumunda. Usiku manje mabatanati awa akazobatwa. Mukadzi uyu akaonekwa pakamera achiviga mabatanati. Zvino murungu akazondidaidza akandibvunza kuti uyu mesi uyu ichokwadi here kuti anopota achindibira. Mukoma nashi sezvo ari munhu wandinofambidzana naye, ndainge ndisingadi kuti anga achizodzingwa basa. Ndakamira kumberi kwake ndikati, kwete boss, inini ndini ndanga ndichida kuba, ndiregererei boss. Ndakarwa mbama nemurungu akati ndainge ndichivimba newe ungandibira iwewe. Saka December takazonyimwa mari yebonus inini nemudzimai wangu. Mukadzi wangu akarara usiku hwose achichema. Tikazongoshandisa zvedu mari dzatainge tiinadzo tikaenda kumusha. Nawo takadzoka muno mumujoni. Ndingamuudza here mukadzi wangu kuti ipo paya tichizononyimwa bonus ndainge ndisina kumboba mabatanati awa, but ndakaona kuti
mukadzi wandinofambidzana naye zvainge zvisingaiti kuti ange achizodzingwa basa. Ndokubva ndanyepera Murungu kuti mabhatanati akabiwa neni, kana ndikamuudza angandiregerera here. Mukoma, vakadzi vanoteerera zvirongwa zvenyu dai vamundibatsirawo mucomment section. Zvakaoma zvakangoma ndazvo veduwe. Hanzi mabhatanati ivo vakasarudza kuti vange vachinyimwa mari yebonus, vakanyimisa nemukadzi wavo mari yebonus. Musatombotaura nyaya yakadaro, asi ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Ladies, heyo nyaya munozvionawo sei? Ngativabatsirei mukoma ava mucomment section.